iwe tinoda kuti utange waisa muground tange tambokurova. Toda kukurova first, toda kukurova kukurwadzisa wazviwa pamberi pevana vako. Munangagwa uri foreigner. Kana wanga usiri foreigner wanga usingazviiti uri foreigner iwe. Uchingoburuka chete pachituro chivhai tomutorera zvese. Toda kuziva mari kwakadziwana. Paul Nyati hauna kukwana ndachikuudza. Wakaenda kuchikoro chokupi? Chokumbavha. Usana kuti jairira man. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Mamukase chikwata, Mamukase makomrade edu. Mamukase utungamiriri hwedu. Utungamiriri hunoda chanduko muZimbabwe. Chikuru chandoda kutaura ndicho kudai mangwanani ano. Ndinoti ndauya futi zvekare ndini comrade fire. Ndinoda kutaura pamusoro pechikwata chose chomuZanu PF ndichiti pasi nacho chinoti 2030. Pasi nacho chinoti 2030 vana veZimbabwe vachitambura vasina kana even chouviri vanoenda kunyika dzokuzhe vachikumbiwa nemvura vachidyiwa nengwena imwe muchidya upfumi hwenyika. Ndinoti pane izvozvo zvese zvamuri kuita muchishungurudza vana veZimbabwe muchazviripa. Zuva rinosvika. Kana uri sewe Daniel Garwe ndokuvona kuti unopaparika unewara too much. Ukavona zuva rinongoti Mnangagwa wastepa down. Iwe tinoda kuti utange waisa muground tange tambokurova. Toda kukurova first. Toda kukurova kukurwadzisa wazviwa pamberi pevana vako. Kana vana vako vari vamwe vanhu ngavaende vanokubudza kuti baba ibvai panyaya dzamotamba idzi dzamatongero enyika munokuvara. Regai kuda kugwa nenyika yese povha muna zvamungaita. Takatsamwa zvisingaiti. Zvataugwa navakuru vedu vana comrade Saruwaka kuti 29 May chechakakala ngachikale zvokurevesa. Ndati chero nepfuti dzachona tinotodzida. Kana asingabvi mune zvakanaka ngakugwiuka kuchigwiwa isakana tembovhunduki. Ndakakubudzai kuti indinonzi comrade fight tinotangira ipo pano paborder tichipinda mukati. Anenge angotirwisa edhe muporisa edha kana chii tinodhilana naye. Timbomuregi. Vana zvimhido vana mai vedu havana kana randa kana dollar ravanowana. Asi still munongotora mari muchidla nezvanana zvidoko vana chivhayo ndumure dzazuro pano muchitora mari muchidya muchienda kunobata kumahotera. Namadzimai aya anenge achijaivha pamarali aMnangagwa. Ndoda kubudzai muri mastupeti mose. Ndachikubudzai nhasi muri mastupeti. Vana vachitambura munopiwa mari ine yamopiwa yokora muchinyadzisa vana venyu. Chii chamuri kuita icho chiya? Ndati chii chamuri kuita? Ndati enough is enough. Zvakwana. Makadya vana Garwe negrupu reine timu renyu rose ramunaro vana Tagwirei nana Opa Muchinguri. Ndasingazivi kuti Opa Muchinguri uri dangerous kudero. Kati una mweya wakashata kudaro. Hauna mweya wekubereka. Ndoda kubudza iwe Opa Muchinguri iwe. Ndasingazivi kuti mweya wakashata. Zvokuti kwai uri mukuru wemasodza uri mukuru wedefense. Ndoda kuchikubudza nhasi. Totaura navo vakomana vezera rechidiki. Vanosara vachinoti vasvikisa 60 years kana vabva penjeni. Vanohora marini yavanowana. Vanowana 200 yavanongolepera boda unotsvaka futi rimwe basa. Masoja mangana akati dzachita kunyika dzekuzhe vaitotsvaka mafuro manyoro vachitambura. Ndoda chikubudzai nhasi masoja eZimbabwe Mnangagwa akudii. Unongoda uya anosumudza musoro achiuraya 1 by 1. Dachikubudzai. Una imwe poison yakashata mudhara uya. Ende tozviziva 2017 Mnangagwa dachikubudza nhasi Mnangagwa wakauraisa vanhu vasina mhosva vachitaura kuti mabira maelection iwe Mnangagwa triple C yakudyai. Imwe MPs triple C rambai makadzvanya ipapo musambofa makabribwa nemari muchiti tinoti ED 2030 yei. Unoda kuita hurumende yake ega yakafanana neRussia. Mnangagwa ndachikudzai nhasi unoda tevedzera Russia. Saka ine chikuru chanoda kubudzai nchokuti rambai makadzvanya makomrade. Kana chikalanga chikale chimwe nechimwe tinochigamuchira vana baba vedu vakaenda kuhondo 1. Ndinoda kuti chero vari kunyika dzokunze ngavapinde muZimbabwe tinogwa. Tisapotane
povhu yose tibatani tive ini tive chinhu chimwe chete tikunde hurumende iyi yevumbavha yamaforena akauya kutonga munyika yedu. Munangagwa uri forena, kana wanga usiri forena wanga usingazviiti uri forena iwe. Ndakubudza Munangagwa uri forena, ndakubudza dzokera kunyika yokwako. Unokona uchitambudza, unotitambudza, takakutadzira chiiso. Waichitishungurudza makore mangani? Mumisha hamuna magetsi, nyika dzokuna na SA mumisha vagere magetsi, muzvikicheni memuna magetsi. Iwe unenge uchingwana magetsi navana vako uchiti vaincha vakaurisa, uchingoenda kwakabata zvisikipa zveZANU-PF zvakapikishiwa benzi risingafungi, zimunhu riri abnormal. Ndakuchikudza Munangagwa hauna kukwana. Hai vana Chivhai tovawana, uchingoburuka chete pachituro Chivhai tomutorera zvese. Toda kuziva mari kwakadziwana. Tagwirei tomutorera zvese, kana even mabuilding kana chinyi kana iwe Munangagwa chero una mapurazi akadini toda kutorera mapurazi, togona kusiyana nehwari katakunzura sitikaobva zvakanaka, asi kana usingabvi zvakanaka tokutorera ese. Chetanga pa foundation. Ndachikubudza uri munhu wakadini? Unoti ED 2030 hauna kubetserwa naChiwenga iwe. Chiwenga haana kubetsera kuti ugonopira pa president akakutora so munhu. Wai usingafungi so? Wangafanga wakadobva kare kuti Mr Chiwenga garai pachituro muite zvinhu zvinoita, wopiwa mudhandigere uchikora mari yako ugere, wopiwa package yako zvigarira uchidya usina munhu wokunetsa bani. Ndachikubudza nhasi unobhaiza, hauna kukwana iwe Munangagwa iwe. Ndachikubudza hauna kukwana netimu rako. Ndati tichakuwanai one day Mwari aso munhu one. Iyavo vose vamachechi vanoti vanopiwa mota naChivhayo vachidzigamuchira, vanogamuchira mota dzaChivhayo for what reason? Umwe noumwe unenge akapiwa mota naChivhayo tinoida beki inde kuhurumende. Muzvipatara muna mishonga, vanhu vanofamba mabhurugu akadambuka, magaro ari panze. Imwe muchidya mari yenyika, muchiita zvamoda, muchiti pamosvika memuda kuoneregwa kuigwa itasvika. Baba, ndachikuudzai nhasi, warara munaro navana venyu nomukadzi wenyu weOxilia we, muchachema, muchafamba pamwe pano muchiti ndoda kuenda kwakati ndakagadhiwa mugobhombiwa. Ndachikuudzai munofa anytime kana zviri sezvombo zvazarisa muZimbabwe manje. Ndachikuudzai munofa simple. Ndachikuudzai nhasi munofa musina kuzvitarisira. Kana muri mumwe munhu ibvai zvichakanaka. Kana muri mumwe munhu garai navana venyu mutaure kuti aindoda kunoresigna zvichakanaka. Mukumbira regera vana veZimbabwe, sorry ndakakushungurudzai, hauna zvawakaita. Rega uone vamwe vana navanoenda izvi pachituro, uvavone. Kana even ndinosenjamisa even kana uchavona zvinoitika muZimbabwe, uchaivona great Zimbabwe yakanaka ine uchino mukaka yokuti even kana soja rikarova munhu mupama rinoenda kunotongeswa. Toda hurumende yavanhu wakakepcha makoti ese, hapana chimwe nechimwe kubhodha, vanhu vanotorerwa zvinhu. Ndiwe Munangagwa hauna kukwana. Ndakubudza hauna kukwana. Unoona soti kuda takapusa isiri comrade fire, hatikutye, tinotoda izvozvo. Zvehondo ndo zvatinododa. Munopera vakomana, munopera. Kamusingazivi munopera. Kamuchida tiche chipitipiti chokuurayana muZimbabwe munopera. Tokuurayira izvi vanhu zvenyu zvese zvame makatemba izvi. Kana uri so mutamba iwe mutamba iwe. Naiwe Paul Nyati iwe. Ndoda chikubudzai iwe mutamba na Paul Nyati muchenjere kufira mahara. Unogara mudenga mutamba. Paul Nyati unogara mudenga here? Haufambi pasi pavanhu, hauvati mumba here iwe? Paul Nyati unofira mahara. Ibva panyaya dzokutumira mapurisa achirova vana vavanhu. Musi wa 31 vanhu vakasungirwa mahara pasina zvavaita, kuri kudemonstrata. Paul Nyati hauna kukwana. Ndachikuudza wakaenda kuchikoro chokupi? Chokumbavha. Usada kuti jairira mani. Mokora mushungurudza mwana wavanhu, nyoka yemabhunu pamberi nokubatana mukomrade. Tinewe nyoka yemabhunu, hatimbokusiyi. Tinewe, tinomira newe. Ndinoti nyoka yemabhunu tinomira newe mukutungamiriri wedu. Anda kuchinja nyika. Mukomana wechidiki, mukomana nepower. Tinokuda. Unobuda izvozvi nyoka yemabhunu. Ndimwe muchatungamirira nyika yedu. Toda hurumende yekubatana, hurumende inoteerera zvinobva kuvanhu, hurumende ina maopposition party akawanda, kwete rimwe.
kana maviri anenge akakapishwa neZANU-PF. Hatimbokufiteka kurasa Bob Shelgeza. Tinokuda mundara. Satamboona mundara wakafanana newe, wakangwara zvisingaiti. Vanhu veZANU-PF vajaira kuti kana ukasumudza musoro ukati apa musi kuita izvo, vajaira kugura musoro. Zvino aiwa, nguva yakadarika. Chimwe nechimwe tava kuchiziva, taikuonai. Hapana chatasingaoni, taikuonai. Hapana. Bob Shelgeza hana kana mhosva yakaita. Nyoka yamabhuna hana kana mhosva yakaita. Hana kana chakapara chakashata. Mongomupomera mhosva nokuda kwokuti wasumudza vana, wabvisa vana veZimbabwe musaga. Tatakasungirirwa maplastiki mumasaga isu. Tava kuona izvo, tava nemeso kuona kuti idzi shasha idzoda kudla kusvika dzinagwa navana vadzo idzi. Hadzina ndava nesu idzi. Muchabhadhara nguva inosvika. Muchachema. Muchairutsa. Zvakataurwa naPastor Chiwenga kuti mucharutsa. Mucharutsa vakomana, mucharutsa. Ndokuona munangagwa uchimanya wakanyanga kunyika idzokuchi. Ende wachembera uchagoni. Zvokuti kwako uchikufulaya kudini? Hakuna kwaunoenda munangagwa. Dachikubudza. Chakubatira muZimbabwe. Imomo muZimbabwe. Chakubatira muZimbabwe. Madhiri atiri kurongawo mazivi. Chero kasvika kati vanhu vari kukupretendera shamwari dachikubudza. Vanogona kungokutendera vadati vakubate zvakanaka, vakubate wakarivara. Hauziviwe. Unowanza kuti vanhu vakapusa kani.